chanda katani Musi waende maendo wana gakuta sata Makani siyando kanoka nini wendere kumatata Kirira uta kwe auna kukumbira kufirwa Trust. Jini yenda kuta. De. I don't know kuti ndotangira papi. Chi. What is that? Aso ni bete de. No. So. I see bad story. I see good to eat pakati ne pakati. I don't know kuti ndotangira se. It's okay. Trust. I'm carrying your son in my womb, Danny womb. What? Yes, Danny womb. Yeah. Yeah, good. But my womb won't talk me the papa grabs no good. Then. Yeah, good trust. How come, Yari? You it is not protected. Do you know? Shamari, ina dimbo bude munomu. Uku kangani wapepe, pawai shandisa that method yako yoyo. I don't know what you call it. Yo, Shamari, I know about that method. Rosenzo. Apana pandino mbutatsa wita with the Rosenzo. Out. Apana pandino kwenye. Buda mbamena. Apana pandino mboyendo. Trust, guys. Trust, apana pandino yoyo. Nukuru wama Rosenzo. Apana. Jimura bandiri munomu. Munomu jomo wanted sran munomu. You. Thank you.
I bet you could fashion. Oh no, you're not serious. I'm serious. You can't be serious. Rosemono was a great. Seriously, can you think about it? Monogo, what does it say? Charis one must suffer a true quit a mom's or she and I are new yoga. But you, Monogo, as well, my life, I'm going to be a gas number. Shango Fano, Look. She's carrying a son. Come on. You should mean up. But Okura, sure. You'll get over it, trust. You have to think about it. You'll figure out something. Like what? But I just figure out. Figure out like what? Something like what? You go to work, find some nice jokes. Anyway. But you want to ask my jokes after I put on your number. I know. In number, yes. Don't worry, you want me to switch it on and move it on. Yeah, and I'm dealing with Jimmy Gandhi and Jimmy Oret. Just think about it. And then it's called that same thing. And then the guy wants to go somewhere. Just take me as Nyari. How will I feel? It's okay. We'll think about but, it. Okay. You can go. But, kana mazura, mbe nyuma, zuka yuti, kufakuru nani. Musa zuka ngano siro shiguni, kuza, nienda tisaka yangu mili yende. Tete, ha! Tete, pani ni yende da wakuzi? Si ina imagozi.
I don't think it's because I'm going to go to my ideas and it's a new and so on, but I don't think it is a solution. Seriously speaking, I'm going to go to the house. What if which has a role in future? No studs of ticket, man. My situations are that are ego. So, in now, I don't advise you to be saying no. So, you can get a car, bastard. Uturi nan, because someone's life will be at stake to a chokan. You've been in Siakovchi, it might be ruined later. So, you have to eat to a room to carry. Usually, it's already no way. One end of a zilla kumbaga. Titiwango kashu aidin fabit and pregnant. Fungo tivachida say, obvious and chat zingwa kumba. That zingwa kumba and do ranam street. Shakango fanana. Oh, and do ranam street. Unuwiak. Do ya kumba? Unuwiak panaba. And do pawa wea mchita na na trust wago. Tango wea. Uko na marambira haru kujere. It's just a matter of time. I know my brother very well. It's just that I don't go chika responsibility yet. Shamari panda kamuza kuti zvona imkering your child. Dei kuona drama raka actora. He's a good actor, singaiti trust. Trust akaita kunge asingandizive unoziya. Zvakandiomera ufunde. Handizivi ndoita sei. Na don't try to figure out something. You'll get over it. It's just a matter of time. I can't move on with this, Sha. Doctor Fong when I'm really busy. No, you have to try. It's bored. This afternoon. And Nyad did not kunda rufunas here. Titi wangu anonditarisa say. I can't move on with this, Sha. You have to try. Don't worry. It will be okay, Aunt. It will be okay, don't worry. It's just a little of time. I'll think about it. Titi, Taurai.
tata pana kwa zvinombo enda. Like mother, like daughter. Chitim senti dara. Kuinda ireze? Ndinda yao papa mviri? Tukumbra regerero tete. Regerero rwei? Nyungu nika kuregera ndopa isha visa kari mudumbu mako. Tutuka solution. Solution yei! Kupa mai zhita mamsina solution yei. Tete teta. Hede! Sika kumwana mera mo. Maite mungu tanda! Kukura kwese kwa maita maini nuku. Nangambona shito iche munu rumi. Chete shukangu iti kwa ni mistake. Ewa mistake, ndia ndiru kutawura kuti. Kukura kwenye kweso kumagambono shito iche munu rumere. Shuna yini kameni? Kukure gire kwa ndio kwa nisa ungu itapana panditi. Kungo sumuka. Takato chura embo zengu. Kutindrambe nchitawura ni mnyandi sisina. Titi ndo kumbrele. Ina ande shukoni maini. Titi ndo kukurele yo. Nisa ndo kukure gire kwa ndio kuteta maini nika. Kutura embe zenu, ndo kupereke zahi. Chicha ndisida kuye ndi. Saka mbundo gara bano? Iye. Jinda kakupe inu mbezo? Tuta gerire yo tete. Eh, motu chinja iso zhii, muka zire tente. Andizi? Tete, tuta gerire. Ndatokure gerire maini ni mkuto peza nguwa. Chinja ayi, muka zire tente. Nembe zininda kutubudita. Tete. Ayosh. Kwa anditi mamae. Zimololo tenge wewo. Sikanti geze tete. Unuda ugeze chiku ni mwana anjati. Mama, when I grow up, I want to be a pilot. Shana kupi, mwanangu. Shana kupi.
I'm not going to be able to do this. I'm not sure if you're going to be able to do this.
ati ndikuti ushungurudze mwana wangu. Atiti mwanangu. Mutore semukadzi wako kubva nhasi. Ati wababa kuchikoro kwako ende uchiziva kuti wachi wababa. Madziso ako ngasaone wamwe vasikana. Ngachimukone mudzimai wako asiya pamba. Kamuchida kuti tiwirirane neni. Tirikunzwanana. Tirikunzwanana here tirati ipapo. Nekutanaka unoti chii zvandikutsa muchadzi yako. Andini kuti mangwana uzoti vapererwa neupenyu wakufunga kuti kuzvipfunza kana kuzviuraya nenhau dzakapusa idzi trust. Ndinochengeta ini mwana. Ndinodzidza nemukadzi futi. Hapana anozviziva mwanangu. Zvokuti kana mwana atova pamusikuru wangu, ini ndinotosara ndichichengeta muchena ini kuchikoro nedzimai vako. Chandirikuda panguva ino ndechekuti maziso ako aya ngaachasi aone vamwe vakadzi. Uchiziva kuti uri kuenda kuchikoro asi kunge wasiya mudzimai. Madziso ako ngaaone mudzimai wako wasiya. Zvinovangisa kunzi kwazhinini ndotofas padinitoti nemilazi. Hapana ane achizviziva mwanangu. Hanzvadzi yako chete ndoye kuchiziva. Asi haisi kudzenyu dzakasiyana nai mwanangu. Uye anoenda kwake oenda kwako. Zvinozozikanwa nani. Ini handitaure nevanhu zvaunoziva. Handipinde kumanext door zvaunoziva. Handidi kuti ushungurudze mwana wevanhu mwanangu. Handitika. Usazopfunga pfungwa dzakaipa mwanangu. Muzukuru ndinochengeta. Ndivo handichasafira, ndivo handicharamira. Chandaro kuda chete ndechekuti tigamuchire mwana wevanhu. Nekuti akafunga pfungwa dzakaipa dzinozviuraya. Tinopindana nemhosva mwanangu. Tarira, kumusha kwangu ndaida kutorwa upfumi hwose uhu. Waida kunditorera. Uraiswa. Aku chikoro unoenda mwanangu. Unoenda. Asi iwe pandiri kuda kuti tinzwisisane. Wabvuma here mwana wevanhu. Unomushore inga chakanaka wani. Tatumani murura. Ai wandina kutenda mwana wangu. Yes. Wangu madrama tone baby. Ai tamushiwe. Kaiwe. Ha? Ende sapekiri mumbai. Tatuwa mai guru. Toda respect pano. Kuti kuti mwana wangu afundoke sedongi. Newe unongochibatawo basa. Chimubatsira basa. Atiti. Musukuru zvoiti. Musukuru akauya ndichabereka. Is not reachable. Please try later. The mobile subscriber you've dialed is not reachable. Please try later. Hello? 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 Umunotora nguva musaudaira kwangu sei? Ah, ndendrine zvimwe zvandiri kumboitawo. Oh, ndafanira kuti ndikudzive kuti fambenye yakumurume. Fambi ipi? Kwa mneme ipi fambi kunze kwa ya maka zizi sachi fambi? Fambi ipi? Mashinzu kwa ndatinda fono ndiku zegu tifambi enye akumurume. Alright, ndiku yeko. Ah, saka kudo ndi chikisi zire mtuzo ndiku yeko. Kwa magari mofano mtongo uya. Andisku chiki zira sindu kuto ya yeko. Uya inda kakumirai. Fambi enye akumurume jizile ya maka zizi sachi fambi. Chikenda pedza kubika. Sikuda ndakakuti. Ukaguta mambodyei kubva nezuro chiya unombodyei. Ndati ndakaguta, usunzwe rero. Unonza nangwe jibi. Handisi kumbozvinzwa. Taurisa. Unoda njira, unoda kunditonga pamba pedati. No, handisi doda kutonga. Saka chii chauda kuedza kuita? Handisi kuda, handisi kuda. Tashasi. Tashasi, uda kufa here, vedwe. Ndandifeka ngani, wakandiuraya dai. Ndikukumbira. Tsambate man. Ndikukumbira uya udye. Trust ndikukumbira udye chikafu chandabika. Please. Tsambate, kuti chiko. Trust. Biri udina, boy. Ozani kuti tonhure. Thank you. So what did you say? Sadaro mpina mudini.
My name is just wonderful. Tira manam. Yeah? Tira manam shagao mama. I'm going to go to the house. I'm going to go to the shop. I'm going to go to the shop.
chandeti. Saka rahira tunga midze omari sezvo musha yapinda mushatende unobvisira utsagirai kuno mwana kwanditi. Zvatira usazvitere nditi tiranda katotaura naye atova munhu kwaya nditika akapfuma kuti mama dzima vangu ndinomuda. Saka zvatochinja zvaiita zvese zvaiita kukutadzira kwese kwaiita. Akakuregerera mvura wangu nditi nechokwadi mama chokwadi. Kutenda mara wangu andiona mati kusiva kanti nzwa kuchema kwangu ndoite shuyo kana sikuru aya zvachinja mama ee metabasa mama ngaende nono munyengerera pano ndakambopa mvura yekugeza maoko pauri chibwanda unomupasadza akagara kuseruko nemugadza chikapu chake mama anomupa imvura yekugeza maoko nechikapu chake ari kuseru akagara iko kamhero zvachiverengwa ikoko I prepared your favorite dish. I prepared your favorite dish. Please. Go on, what's some bread? Okay, my good friend. This is seven. Can't get it, sir. It's routine. Who wants it? Who can't throw it in cheese? Who can't throw it in cheese? Akana dzoka udye. Ndikurova. Chiri kundimwera mvura chi. Ini ndiri kuti uya udye. Dzoka. Hande unodya. Iwe. Ndizera kwe. Apana uri kudzizera rako apa. Ukutaura hani kudzizera rako. Ndinyatso kudisha zvakanaka naka. I don't know why.
handichauri zvinhu zvandisina kuona meguru. Saka makadi kunditsura papa, makadi kundibata. Imi mimi muri mukadzi mukuru, munoda kutsurwa neni zvamai mai zero, mai sazviziye here mimi kuti zvamuri kuita mimi hazvinaonaka. Ha? Saka kana ndakazviita ndakadzidzisa mwana wangu here? Hamutendi, kana kutema munonetsa mutendi. Dai kuri kunzi izvo zvarorwa achata apa maiti hei hei mwana wangu mwana wangu nekuti atedzera chipambi chenyu ichi makuchiti makunakurira inini. Saka papa dai arorwa achata maiti chii? Obvious. Ati mukunditi pambi yangu ndindakamudzidzisa. Nekuti ndimakamudzidzisa upambi. Makambona ndakagara ndakatora bhuku ndichilekchira mwana kuti hurai. Aiwazve. Asi mwana aiona kazvese zvamaiti. Ha, imike. Munoti mwana anenge asingazive. Ndimakadzidzisa mwana chipambi. Ora chandei tinoona mwana wangu kwaari. Ha? Tete kaskate yendi, ndinoona mwana wangu izvezvi. Ina ndifamba usiku ndomuka mangwana tichiendi. Ambari kupi kwako kutoti fambike kana nguva dzinedzi? Ndati mangwana tomuka makusenti chienda. Zvekuti ari kupi michinei nazvezvi? Ata mukuziya ndechikukune mwana wenyu. Chii chimwe chamurudoziya? Chero muchandisvitsa chete kwaari. Zvokuenda nemu. Enda nemu fambi yenyu ko togoda kuicheketedza kunge amena kuti zvadii. Sanetsane na trust anditi kana akatara zvake zvekupinga usamupindura anditi usaite basa ndodzi kachipedzisa zvosara zvishoma akaende mboira ndodzoka. Alright mama. Ko amusido perekete. Ai masara zvakombozorora mwanangu. Ko ndendeti nokuperekete kusvika. Ai zorora makoti zorora zvako usataure nabenzi vangu. Zvizikano nemanext ndo kuchikoro unozonyara tawirirana kuti iwe uchada mwana wevaridzi uchagara naye saka tonyarira kupi nai trust mwanangu ko mwana wevaridzi akafunga kuzviura yakazvitakura unoziva here kuti zvinonzi munhu akafaine nhumbu anomuka chipoko uda kumukira nechipoko chinongoona iwe chipoko nekuti ndiwo wakatanga mabasa ako pamwana iwana nai trust mwanangu ndimbokubvunza unomuda here mudzimai vako. Come in. Ndenya natiti pindeni. Karaite tikare ndi achi akafura. I'm sorry ndenya. Yasani menye. Musandi bati, musandi bati. Mama ini maku ya kuno izvezvi. Maku ya nawo kuno. Mukutsvage kuno. Kondeta sendirikuzivei mwanangu. Matera iwewe mwanangu kuti ndikuone. Mama, asi paipa yewani makandidzinga.
How can my husband sleep with you? Mama, I just see you. Ah, out! What do you want? Mama, just drop her. Papa, I didn't want her. If Papa pay for some shampoo, that's nonsense. Mama, I'm not feeling your marriage. I'm with you. Mama, that thing I didn't send you trust. You go to that church. You go to check it out. As she said, no. Just go out. Come on, come on, come on, come on. Out! I'm going to go. Mama, what can you sing us in? I know. Never would the Mudimurumo, Margot, would you rip? But I forgot you meaning to go for a shower. I don't know what to see. Mama, what a gay man. Do you know the pain? Do you know the pain that I'm feeling right now? I know. My mom chased me away. My real mom. She chased me away. Why can't you talk to him? Why didn't you? Why didn't you talk to him? That's so cool. Don't cry.
Bye.